for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Hakuna chivanhu achitwe uri mudenga. Chivanhu chinoitirwa pasi. Ngatiite chivanhu chedu chigere pasi. Tichenjere ari kumashure kwakodziwa. Asina ameno zva. Unesa pa foja ndizvo. Randoda kupangana kutaura ini. Zvandichatanga kutaura sandasvika pazita chatezeserana ndizvo nai. Ndasvika pazita munotaura zita rangu zvataura zita rangu. Andizvo. Kuti zita rangu ndinokomborewa kudzokera nenhamo. Zvinoitwa pachivanhu pachinyakare chedu. Unoenda musango kana mumba kana pachi apa tiri paungano pedu pakadai ndizvo nai. Chekutanga unoti pamusoroi chisapachiso mbichana sho. Ande pamusoroi mondoro dzenyika ino matateguru ose nemachembere ose ndini mwana womwera nhari ndini mwana womwera nhari ndinoti mudzinza rangu pamusoroi ndiri pwere ndine nhari nendoro nyamasviswa ndachema mukati memasango urwere hwaramba nhamo yaramba saka ndibatsirei nditungamirirei ndikomborore izvo zvandinobata muushavi ndikomborerwe ndisunungurwe paurwere zvandingafunga kuita mukurarama ngazvizadziswe ndaisa foja pasi mupirane pirane amayoko atembo ndimimbereko hombe tariseni maziso nditsvairei nzira dzangu ndisirei ruzhowa pese panenge ndiri ndichengetwe ndinozviziva semunhu panyika maziso avengi akanditarisa ngatigare pasi umana ngatidzokere mashure ngatidzokere mashure ngatidzokere mashure ngatidzokere mashure ande basi dzokai panze baba dzokere mashure zvose zvandinobata nezvo zvandinoita kana mumhuri yangu kunyange vese vari kure vana vangu nyange vese vari mumatondo vari kunze kwenyika vari vana vangu vese vari vehukama kune vese varwere vanoda kusvika pano pandiri vandasiya kumba ngavakomborerwe ndinotenda
uye machembere murudzi rwangu nemadzitateguru ndisunungureiwo. Ndini muzukuru wenyu kubereka kwa atete ngandisunungurwe. Aiwa newe mashoko ndaisa zvanza ndadzorera zvanza munzvimbo ino. Ndiri mutorwa asi ndichengeteika. Ndikati gogogoi ndidairei. Yawanda museve yachakuora. Ndatizira kwa Tete Gurutasu. Tete Gurutasu we. Ndiri mwereyu. Ndirangarireiwo. Pasi pezuva ndinokumbira vepasi ndiregererwe muzvitadzo. Pane zvandotadza nekusaziva asi ngandisunungurwe. Tofemba katatu kana kwe upukuta umoko wesa musoro andiro. Next time tichati takuita futi zvekare tine mumwe achati andizvoka.